Maskera seated. Mushi waswera. Enda square ndapewa homework. Wakomana ka homework yacho futi wakomana ka. Asi amuti kumbondoona takabva. Ndikutobva kubasa izvozvo. Watotakurana nemabhuku awe nawo. Ndozorora sei mai. Izvozvo umwe uyatonamira. Chii chiri kunetsa pa homework yacho ipapo? Ndoda kuitwa madinikira. Mwana akadonha kuti. Pakabva paiswa dash. Saka iwe kuchikoro zvese zvoutadza ungatadze Shona. Ndakakuudza kuti chinini yekutadza Shona kuchikoro. Shona haifaniri kutadzwa, tadza chirungu chitori nane nekuti hachisi chemunomu. Kwete kutadza Shona zera rako irori. Mwana anzi chi? Akadonha kuti. Mwana akadonha kuti bhengbendere. Nyora. Mwana akadonha kuti bhengbendere. Shona ndo yamunotadza. Imi mwana munondikona iyi. Bhengbendere ndizvozvo. Pazasi pacho pari kunzi chi? Wakanzi kunze kwakasviba kuti. Kunze kwakasviba kuti. Kunze kwakasviba kuti piriwiri. No. Piriwiri ipapo. Nishona inini handimbozivi kuti. Ende ukazouya futi uchiti hanzi ndidzidzisei Shona panapa ndichakukwatura zvisingaiti. Pazasi pacho pari kunzi chi? Tsumo. Dzatsumo iyi. Hanzi chisi chako. Zvingori pachena wani naye mwana. Chisi chako unonyimwa. Nyora kuti unonyimwa. Chisi chako unonyimwa. Anda upiwe chisi chako. Unonyimwa. Ndiso kunoita kuti ndinakiti. Right. Padzasi pakanzi moyo muti wakawezwa. Unoona kuti moyo muti wakawezwa. Unoona kuti miti chingowezwa. Moyo muti wakawezwa. Eka. Wakuramba futi ndini kukudzidzisa. Mira ndimboenda nobvunza mama. Ndabva kwese kuti ndikudzidzisa homework wakuita question mark apa moyo muti wakawezwa wakuda ndobvunza mama. Ndiani mukuru inini na mai wako? No. Moyo muti wakawezwa. Kana mai wako anotongokuudza kuti dzisemo moyo muti wakawezwa. Pati chiko iwewe? Mira ndino.